Madhumbe the domestic worker vati vari kuda kuita yavo star party muzuva ranhasi. Vari kuti ivo zvese zvichabuda maproceeds epo vachapa kune vari less privileged. Ivo votora avo 50%. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yemastar party iyi haisi yazonyanya here. Kare vanhu vaisarudza munhu wavanoda kupa mastars. Voenda palive vachinotandara varipo vachikanda-kanda ma20 rand, ma50 rand, dhora 20 pounds zvichienda mberi. But iko zvino vanhu vakutobatwa huro kunzi huyai ndimi mbinga dzangu, huyai ngatisanganei kwakati manheru tiise mari. And vanhu havasi kuona kuti yes you are being hyped muchiisa mari, yes you are appreciating my socialites, but hazvisi here zvanyanyisa. So vati uyai mundisapote mbinga dzedu. Zvakadii hazvo ndopa hafu kune vari kutambura ndotora hafu yacho. Pasina nguva vabva vangotsiurwa kukanzi imi vakoma maimiki hamusati matosetla kumhiri ikoko zvokuti mungatotanga zvecharity. Stop this manipulation. Kana munhu achida mastars haarambidzwe kuti apate. Don't just use this donation thing. You are not yet on your feet. Zveukiribidi wejoni ngaupere munhu amire pachokwadi. Ndiri kuda kudaro nekuti mabatwa nemunhu anonida wheelchair mukati no you can't. Makonewa here kumira kuti no you can't. Recently mai Miki vaitobatsirwa namai Mazowe vanhu vachikanda-kandawo tumari vachivatumirawo paremit or whatever you call it, vachiedza by all means kuti mai Miki vadzoke back to your feet since vakanozvara vava ikoko. But now patova neproblem apa, vakutomanyawo kukanda yavo star party kuti vagopa hafu kuvanhu vari kutambura. Zvinokuratidza wega kuti nyaya haisi pakuda kubatsira vanotambura asi nyaya iri pakuti star party. Maybe we are mistaken. Pane mwana wekugokwe anonzi Taku ari kunidawo wheelchair. So vabva vaisa video raTaku wacho achiratidza kuti anokundikana kufamba. Vanyorai vakati I have chosen to buy Taku a wheelchair and I was given consent to post Taku. He is in Gokwe. Any bus companies who wants to carry a wheelchair to Taku ndibatei veduwe. I will send it as soon as tapiwa mari yedu guys. Month end tokumbirawo more wheelchairs kune ava vanokwanisa kubatsira. I have a lot of videos ndichamaposta akabatana evana vari kugwesha pasi. Please kana uchida kutengera mwana wheelchair do so. I will find transport from our community to deliver. Thank you kune vachatambanidza maoko to help these children and let us keep going. Taku has never gone to school. He wishes to go back to school just like any other child. Gogo put her on a back vachienda kunamo naye. His mother left him and ran away. I have 6 children with heartbreaking videos. Their parents can't afford my wheelchair. All I need from you, my followers, I will give you links to purchase wheelchairs online from Discam and other places. When you do, let me know. We will find transport from our community to deliver. Those who can't buy a wheelchair still get in touch and we will be transparent. Ndobva vaisa vakati bhora mberi logistics mosvika here kugokwe. So vadecide kuita chinhu chakanaka. So yes we were mistaken pakuti vari kuda kuita star party yekuzvibenefita vachikonwa kubenefita vana. But nyaya yazongoita tricky pavati ivo vanoda kungoshandisa 50% of the money. Vativo vane dambudziko hombe chaizvo. Vakangotanga zvecharity izvi panotanga kutoita maproblems. Inbox yavo haisi kufema iri kuputika. Pane mastori akasiyana-siyana. Vati regai vashaye mastori acho kuti avo vanokwanisa kubatsira vagobatsirana navo. Imimi sevanhu vakambobatsira panyaya yaRuth nevamwe vakadaro ndimi munoziva how to judge the situation. Chiera chekwedu zviri sei vakoma? Ndauyawo nenyaya yeumwe mukadzi ndakasangana naye pagroup reFacebook ipapa tichitopindura comment yake. Anenge akati anogara kuSprings here. Saka kandudza nyaya yake ndikamuti ndichakutumira mari yekuti utengere vana chikafu. Saka ndaiva ndakatovimba nemari yacho ndo iyo yandakazoskemiwa ikaramba kuwithdrawa. Saka izvozvo nechando chiri kunodyo nemazuvano kuri kutonhora.
ari kuti ndakabudisirwa zvinhu panze apa ane vana 5 haana pekugara. Ndakambomuti enda unoripota kumapurisa nokuti abuditsirwa zvinhu nabamunini munukuna wemurume. Handichaziviwo, ndagumirwa. Pamwe mukaisa nyaya yake kupeji kwenyu, pamwe angawanawo vanobatsira. Ndega ndaremerwa. Ndichatozomupa mari month-end vedu wehelp. Ndo story iri kubva kune munhu atanga ari kuti akawanana neshamwari paFacebook. Munhu anogara kuSprings ane vana 5 anga achinoita help, so iye azoomerwa, haana kuzokwanisa kuita sekudaro nekuti bamunini vabva vakurumidza kuuya vakamuburitsira zvinhu mumba. So help yaari kunoita imari yerent, mari yechikafu chekufidha vana 5. Okay, then vaposta zvakare imwe nyaya iri kupfachuka zvakare kuinbox kwavo. Idzi ndo dzedzimwe nyaya dzavainadzo. I'm a single mother of 3. Ndinotoshayawo nesimba kuzama kuchengeta vana vangu. But November, I lost my job. Ndaishanda paTill for some years. After that, ndakagara pamba ndichibatanidza through mapiece job. Ndikawana basa muna June remumba. I worked June wese, come month end kana kupiwa pay till today. July and August, went back kutsvaga mapiece job. Managed to survive and pay rent. But this month ndiri kukonewa. Kana kuti vana varara vadya chiiko as I chat with you. Ndadzingwa namastanda akiya madhoo ake because of rent. Ndiri kunzwa kugumirwa neupenyu. Have never felt so useless. Basa ndariwana, but my landlord has kunzwisa my situation at all kuti I will pay rent when I get paid bit by bit till ndapedza chikwerete. Ndaive ndakumbira advance kwandoshanda. Murungu akati Friday iyo ya13 yasvika akabva achinja. Akati she doesn't have money. Apa ndaiva ndatoudza landlord kuti we will pay you Saturday. Paaona mari isipo, she came and locked the door. Saka pandiri ndatoomerwa, handizivi kuti ndoitawo sei nevana 3 vandinavo. So guys, ndo nyaya yauya kuinbox kwamaimiki yavari kuedza by all means kuitira mastar party. Asi isu dambudziko redu savanhu ndezvekuti tinokurumidza kubva tapa judgment nyaya yacho tisina kuinzwa motivation kwairi kubva nekwairi. So vanhu hero basa ndo nyaya iri kutaurwa pano namaimiki vakati vari kuda kubatsirwa. Manetizens as usual vangoti vanhu vacho vedu kochiiko nhai vedu ko vana 5 ndeveiko kujoni naimi kunyika kwamunoziva kuti hakusi kwenyu munoridii dutu revana. Nyaya dzacho dzakasangana. Vamwe vari kuti nyaya idzi hadzisi kumbosangana kunyanya yekutanga ine nhema mukati. Unonzi kwai ndine munhu andasangana naye pagurupu ndakufanira kumubhadharira chino nechino, wakuita kunge une chikwereti chiko chakadaro. Vamwewo ndo vari kuti hatirambi kuti vanhu vanotambura, but vanhu siyai nyaya yekugara nevana kuno. Wesi usina zvakakwana, vana ngavagare kuzimu, munhu wotambura woga. Life is not easy as well kumunhu wese. So nesuwo hatitorinawo mari patiri pano. So ndo nyaya iripo kanzi mimi Madhumbe the domestic worker. Mapedza ipapo kuti panyaya dzakawanda kudai dzine marendi, dzine vana vari kutambura, dzine vana vari kugwesha. Imimi muri pamasiwo ese muri kumhiri. Madarireiko kuti mukaita star party motora 50%. Chingoti mari yese ichipinda pamonth motenga mawheelchair enyu, mapedza ipapo motumira kuSouth Africa kuri kudiwa kubhadharwa marent ayo. Pane kupema kuvanhu vamakasiya zvakare muchiziva kuti chimiro chekuAfrica chakaita sei. Pari zvino imi Madhumbe the domestic worker neteam diaspora ndimi mbinga. Tese takatomirira kutopiwawo something from you. Do leave your comments on what you think and thank you for watching.